Ndagaitwa nenguva yekuti taure. Nyaya iripo ndeyekutanga tonoda kuti tingotenda kuti takavhota zvakanaka, hapana kuita noise kana munhu akatsva dzimba kana kuti vakarovana navanhu. Kunguva nokuita zvinhu zviri murunyararo munyika yedu zvakanaka is 100%. Zvinhu zvakaita tiri pamwe chete takabatana ndizvo zvinhu zvakanaka. Zvichireva kuti nyika yedu yakufambira mberi yakaenderera mberi. Chechipiri ndechekuti vanhu kana mukagara mumisha muteremekedzai masabhu pamukagarira muchikudza masabhu. Utungamiri hunobva kubva pa7 committee members dziya munofanira kunyatsopanzwisisa ipapo. Hapana munhu ari pamusoro pemutemo, no one above the law. Tinofanira kuti tiite zvinodiwa munyika muno, tikanzi ngatiitei chakati tobva taita. Chechipiri mukange matongwa nyaya dzenyu munofanira kudzidza kubhadhara. Kana imwe nyaya yekuti munoti apiru, iri nyaya yekuti apiru unotsvaga mari yekunobhadhara kuloya isingasevenze, iwe usingade kubhadhara mhosva, usaizo tinazvo. Totoziva kuti munhu kutaura hake asi itsotsi, asi munhu akanaka pamusoro penyika. Pane imwe nyaya inosangana nawe pakurarama. Munonyora samoni nekuti uya uchitaure kuti uchiri kundida here nezvangu. Uchida kunzwa mumwe kuti anoti kudii, iwe ukamuramba kugara. Zvirimo izvozvo. Kwenye kuti tinotidzokeranai kuri kumanikidza chete kuda kunzwa kuti unoita sei. Zviri muvanhu zvise zvipi izvozvo. Misha imusamanikidze kana isina musha. Vanhu vari kukanganisa misha vasvika pakunwa mushonga. Kufa kusina kunaka kwakaipa. Ende musade motikari dziri panze dzezvo munhu akandikabva panapa ndikapfeka chishoti tikapinda mushemu ndikarasa zvandikapfeka izvo noti ndiri mukomana indati vachembere vamwe vanhu vakatondigarira kumba. Musade vanhu vasiri venyu munoti taziva kutonga imi nokutida tipe nyaya. Zviro zvingori kukwanisa papurazi pedu vanhu kushinga vapinda vachivakira mupurazi redu. Takavabvunza vanoti takapuwa nasabhuku kwedu kumupaya. Watakapuwa nasabhuku kwedu kumupaya. Pindura? Kwete. Asi vana vako vari kuvakira here kuti gwesiri yako? Kwete. Wanza zvavataura? Ipapo vanyori pachakambiri vakavaka vakasvika kuma-12-13. Wari tikati munzwa sabhuku wachiti izvozvo here? Vanga mamawirana here? Iwe kana pafanira kudza chokwadi ukasitaura chokwadi sisuka nyaya yekuona yazoya kuno unoidzwe nyaro nyaya izvozvo hanita kufona nenyaya dzenyu. Saka ukaiwa ukasitaura chokwadi sitakushedza wenezi kuti mani vako manori moya kutoti vana yekutofiction odakavana anzvigweisiya because resettlement yake ino madibakation aini ingisa zvokutaura. Saka isusu mukatongodaro kuti zvokutaura kana muchitaura nesi panapa kana tivereka bhuku iyi tivereka mukati keti paatikati. Saka mukatamba nesi muchidaro vanorwara here vabiya kwavo newe sapo? Kurwara varwari asi matauriro akaitika nyaya iyi ndekuti vekungwara ava vakatombotinyorera tsamba kuti tichauya kuvillage kwedu toonesa nyaya yemugano. Tikati isi mugano isati nyatsi kuziva zvonotoda velenzi. Saka velenzi takavaudza nyaya iyi vakati tichauya kugiraundi nemepo tofamba tese vekungwara vacho nesu tiri kuzivisa nyaya yemugano. Saka patiri kunetsana newekungwara apa inyaya yekuti isusu hatisi kuziva pamugano chaipo chaipo kuti pedu chaipo chaipo tuzvafuna nguwataura kudhara taura yekuda usiku avakaya paine waya mugano kuripo vakatocheka waya yekubvisa vakapinda kuvaudza ndanhara tozvimwe atopinda mukati chaipo chaimutopemba vhani kugara izvozvo vanoti havazivi takatombovaona yavateyanimani takavanavo vakatoti mumwe vacho kuti ati ndakatorwa murume wangu kurazondisabvaaaiwaya kupinda kutapinda kubrazil nyaya vandoiziva vanonyaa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 atakatombouenda takatovakoka vakatoenda nekomiti yavo tikagarirawo pamwari kumupari takatovaudza kuti vanhu venyu vapinda vakati ndinoenda kunovaudza ava akudya nevana vakagarapo asi nhasi vakuda ndizive kugara taura pamusoro yenyamaropa tiripokupuroba ifuraimuratiri dambudziko huru munyamaropa tikatendererane nyaya iyi haina kutanga nhasi yakabvira kumashure uko tikasvika kulenzi yakati hatiteere mugano waya tinoteera from beacon A to beacon P
tichienda kupi tikaonesana navarume ava pakugara pandike ndiri kustendi pamugano nechi vabereki vava vakasvika kuti shuwa lenzi yakati uchauya vamwe chinja iwaya muinde kupi dambudziko kuti izosvika pamuri ndipo tinotanga nyaya ipi dambudziko kuti isvike pamuri varume ava vanoti uyu vatatori apa vakauya vakasvika vakacheka mugano pamusha uyo bvaya pastendi pangu vakati iwe takukusiya apa but udzivabiya kuva tichaisa vana vedu museri mako asi kudzivabiya kuti vana vatikisawa iwo uri mugano mani ndikati isuka imi makapiwa isu takapiwa tese hatina mhosva papi but musatidziviridze kuenda mchi ndoba ndikati sekomiti nachairman ndikati chairman nyaya iyi haisi yedu idunhu iri ndorama bhozi lenzi inogova mudunhu asi dunhu inotopira kumuridzi wefu isu toita seka tinoo tichitanga tabvunza ndofa bhozi ava vakauya vachiti ndofa akatipromisa pemiti ngokuti anonoka saka tikatomirira pemiti inonzi map kubva kuna ndofa ichitaurwa naavo ende takazvitambira kuti ndofa nezvikonzero bhozi ava baba vandoyelenzi ndoyemutumenavo ndovakauya vari ava vadaro isu ndisaka mukaona kuti ndofa akazouya nekunogwa tikatanga kuti tisataisa nyaya kuna chifi titangirei kuna ndofa tiise nyaya kuna chifi zvizere zvine umbowo ndofa akati kunyepa handina po ndikataura navo vanhu vapi zvino michimirai mukadaro indangisa nyaya kuna chifi ende yeti dambudziko ratiinaro uku ndere kuti ndikazotongeswa mwe musina sviko mumashops angu semunhu mwadoro ndiri kufamba kuti wanzaiwa wakazisire nyaya uku musina kutanga tagara kadaiwa isu tikagoyerwa munda imi makagoyerwa isu tikapiwa nana chigwanyika dai vari chifi kana kuti velenzi ndovana uyenanisa botso redu ripi zvino ava vaisu dambudziko redu kazhinji harisi kukomiti yemungwari riri kuvana vemukomiti yemungwari bhodzi komiti yacho mbakaitwa nyaya iyi amapisa vaiva kunhamo dzokuapfunde paka pasina komiti vana mungwari vanongoti pavana tikati pamugano watiri kuratidzwa isu nevelenzi vachiti bhikoniyo tikamira ipapoka munda wamwe wacho nevamwe vana vakabvisa kubva pamugwari kuya pedisu its almost kilomita 0.8 or 2 kilometers asi vana vavo vacho ivo mugwari vandonovana vakabvisa kuvhileji kwavo vakadarika pesapoka yakuvakira kwedu kupi vaite kuti sango nderedu hatisi kuzviramba but tiri kuti nai uye ikatiratidzane nyika yacho chi avari kubva kuti wayaenda napo kadaiwa tisasei bhikon a to bhikon b oro isi tichitorai either velenzi vacho vauye vatienanise padambudziko ripi avari kudaiwa valenzi veiko isi tikuziva pano mugano ini ndikapiwa munda achangamire kugara nokugara kana mugano ndipagadheni apa ndinopesa ndachovha bango ndichisa paipa asi kuti isuka hatisi kuda izvozvo kuchovha kwadaita natega tega izvo tini nhafu dzedu idzi titorei vakatipa kozi makapiwa tikapiwa tiyananiswe tikoziva kuti mugano wedu ndopapi ava havasi kuda izvozvo nenyaya yekuti vane vana vavo vakaisawo mupurazi vane imwe minda yakatopa vana vava like unoona nyama dzakumberi iri kusaiti kuti tikanangana mugano watikaudzwa nevamwe velenzi vati pandikawana sentini utori kudivi kwedu asi isi hatisi kuzvitsvaga tikuti isu hatigona kupasisa kuti kudivi kwedu here kana kuti kweava tikuti nai marume tiite musangano mumwe chete togara pasi komiti yenyu neyedu kana yari nyaya yekuti vakanoti vadoda dhiziri kana chika toronga chimwe chete totora vanhu velenzi vouya babi voti todimurana mugano wotiratidza bhikoni reuku nereuku toiziva pakare simbo but ava havasi kuda ende ava vana vemugwara havasi kuteerera vabereki vavo hatisi kuedza nekomiti isu nofunga vandofa vakauya vari vachitorera mutero yemisha ndini takataura navo ndakanovaratidza pamugano unofanira kunge wakapegwa nemadhumeni akanga aripo kare vakatiti isusu tichasenda kana kuti tichasenda mepu achiva ava vamudhumeni ava kuti ndo ndakavasendera mepu vazokuudzai kuti chi nokuti ndakamanikidzika nebasa asi kana muchigona isaifiwo mupi muya motitora kushamba tokuraidzai pane mugano nofunga ndomataurira ndikataura ando amusoro changamiro vari kutaura nakusapota kwauragara vachisvika vakatobuda mupurazi mavo vatovakira mupurazi miti chekutanga saka ndototi vamwe vana varambi vachiuya bhikoni yarotara vatori mukati mebhikoni orit hakusina achataura danzwa mise zvamataura komana vedu unofanira pamadzamai but itai nokukumbidza kuti mawana mari yedhiziri munhu anofamba mari $70 tomupa dhiziri obvawe vedu vakomana masakara pamadzamai moenda kuto nemepo obvawe nemepo takumufonera but chiorganizai kuti dhiziri mukuita rini ndakutaura nemi vaviri ndimi vakuru kumabhuku muri tu ndikutaura nemi uda kutaura here taura
pamashura ndichiriwo secretary village yakambotinetsei takaisa kuna dzapasi vadzapasi vakati abeshuwa ini maapetwa nepasi hamusina kufuzira mari saka nzvimbo yakanga iri grazing area yemukwari kare ndokwa kumafuro emu saka tikatiwo mugano just road yeyo tichidzokoo kupeji kushinga apa iwe tera uzoka izvo kana ndasvika pandasvika hapana pombochataura wazvinzwa bhosi pandasvika apa ndatopedza ndaifunidza kuti wanga ufanira kunge wataura kumashuru wanzwa zvandataura panapa ndatopedza nyaya mapedzero andaita nyaya ndatini tsvagai mari manzwa $70 manzwa 35 masabu kutsvagai 35 kana maiwana motudza kuti aiwana pakati penyamba tutuma munhu wanoenda kushamba unopa ndofu kwete kuti pamaoko medu musa kana ndofa nyaya yebva regai ndikukutaurai patakagara tese istatland yegovernment airtime is time inoita zvaiora kana vakatoda kugadzira road maintenance vanoita muruzvinzwisa that's why muchiona kana pakati padaisa chikoro ukatovaka unobviswa ipapo but kuti ngatitsvake kuti mutemo unoti kudi taurira nai pana pata kudzvinyira ere ndo pari fair saka tingoti 4 days 35 ngaiwe moti 4 noti tanai tokudzai pakati penyu wani munhu ngaiti guide